Right, as for me, ndautaura ndakazvimiririra. Kana takuchema ngatichemei tine tariro. But the first thing chandinoda kutaura nekuti kazhinji kacho especially ma-content creators kana maenda kunhamo endai kunhamo musano-creator content kuda kunzi ndakange ndiriko handiti zviri kuitika kakawanda zvinhu izvozvo zvekuti unonatsoona kuti hatisi kuda drama. Please ngatizive chatafambira tochema mudhara wedu mune zvakanaka, especially ma-content creators. Ndimoona ndikunyanyoreva imimi hapasi pese panoda kugadzirwa content. Kana tichichema tiri pakuchema, kana tiri pakufara tiri pakufara, tagara takuyambirai. Tichionai vhidhiyo mumbonzwawo mashoko ataurwa nababa Sheru ane chekuita nemufi. Mudhara wedu ari kurwadziwa, tiri kurwadziwa, but mudhara wedu ari kurwadziwa zvikurusa. Ndoda kuti munzwe zvizere, zvionerei. Thank you. Sana uyavo atikuita ukulo kuchiitiko chaitika apa zvikuti ndaronga mababa kureri baba kumhuri baba kune nyika yose pachiziva kuti tashaikirwa nevataita ndochi aguru wedu ivava vangari vatari. So zvinorwadza kuisi wemhuri haasati aziva kuti nguva iyo ingasvika pavari kuna izvozvo, asi nekuti vava mwariwo mwari ndivo vanozivawo mazuva edu ati ekurarama vari pamusoro penyika. Sikumhuri kuneswa vaimbi tose tarasikirwa vose ndochachiri chibaba chachatisare ichocho zvinhu zvatirodza kunyanya ose kune vateveri vedu mhuri vezimbabwe vari kuzhe zvabata pasi rose razva mafoni achiwa akawanda pamiri kunze katanda kuti madaiso ikati ashuwa mvuke ndochiitiko chava pasi inatingakwanisa kuita. Mwari ndivo vanenge vatara nguva yavo kuetariro kuona kuti zvingafambisika sei zvinhu zvakanakawo vanenge vachengetedza zvinhu zvakanaka. Isuwo vehama veukama neshamwari dzedu dziri mudhuze tingowanawo kuzvinyaradza tinonyaradzana kuti chitiro chonaka inda tadza kuchigashira, hatadza kugashirana nacho asi hapana anezvazvinenge tichiita, hapana takambozama kuti tidai but nguva yepamusoro penyika kana ndeyamwari zvakasikira zvakanaka. Zvikuru sei kuna vamwe vaitotiwo siniya rekushaya vakatoonesa sevamwe, so une vanhu vaitoda kuti vazooneswa naivo vachizvavo sei zvinozvi hakuchina taiti siniya rekushaya vachona aitionesa havachipo vatongoshira kuti dai mwari vakafamba navo munzira dzakanaka rwendo rwavo rwavatanga kubva tasiyana navo panyama mweya kudai. So